toda kutenda Mwari nekusanganiswa kwataitwa muzuva ra nasi sabata dzvene tasangana pano sedunhu. Regai nditange ndekukwazisa mufundisi namai bimama ndisurprise ingatosombotaurira wani kuti nhasi ndiri kuuya, nhasi hatisi kuuya, nhasi zvozodii, nhasi makabva madecida kundisurprise neniwo, but it's all right. Zvina kuipa totenda nekuvapo kwenyu mufundisi bima. God bless you. Ndinotenda ndichavaudza kuconference kuti kana vozoda vafundisi vechikuru vanoziva zvavanoita ngavandopiwa manotes napastor bima. Sangano rinoti kudii zvakare. Amen. Tinotenda nekuda kwaizvozvo regai ndicherechedze wazhinji wari pakati pedu zvakare muzuva ranhasi to Lighthouse Ensemble and Christ in Song. Kudunhu kwangu kwamauya kuno kusaka I welcome you to my district. Sangano rinoti kudini kuno ndo kwa kuchibikwa vhangeri tichisvika pakupetukwa kwegore, saka inzwai makasununguka. May God welcome you to Bluffhill Media House. Bluffhill Media House tagara tiri mabhururu tokutendai nekuya nemishina yose yamauya nayo nekutora chirongwa chino kuchisa pachivhitivhiti. Chazovaziwisa kuti munogona kuzviona paTV pachivhitivhiti nekuda kwechirongwa chanhasi. Mwari vachitikomborera. Tinotenda zvikuru Bluffhill Media House nekuti tsika kwamaita zvakare. And lastly but not least, to my friends Team Zunde, taparidza kwakawanda, but today you have shown me mandiratidza kuremekedza kukuru nekugamuchirawo kuuya kuzoshumira tiri pamwe chete mudunhu rino uko ndiri kwenguva ino. Mwari akukomborerei. Tafamba nzvimbo zhinji tiri tose, asi ndinotenda kuti nhasi mandiremekedzawo mukauya kuti tizoshumaira tose muzuva ranhasi. Nawo mukatarisa dingindira rezuva redu ranhasi, ndoda kuti mucherechedze dingindira rezuva redu ranhasi. Muchirungu riri kuti give thanks. Tenda, give thanks. Vanga vachironga chirongwa chezuva ranhasi vanga vachindiudza kuti tasvika mumwedzi wazvita, the month of December, tasvika mumwedzi waDecember ndokuti gore rapera. Saka kana gore rapera kudai yasvika nguva nemwaka wekuti ticherechedze, titarise kumashure, titende Mwari. Asi ndakaita dambudziko ndichifungisisa nedingindira irori rekutenda Mwari, give thanks unto the Lord. Ndichitarisa kwatakatanga gore mumwedzi waJanuary kusvikira patiri ndiri kutopokana nedingindira riri kuti titende, nekuti ndakazvitarisa kwatiri kubva chekutenda hapana. Ndakazvitarisa kwatabva negore, makoronga atapinda neminzwa yatapinda, ndiri kushaya kuti tinotenda Mwari nei pakadai. Chekutenda hapana, ndochishaya. Asi ukauya kushoko raMwari chinoita kuti mubvunzo wangu ubve wanetsesesa nekundishungurudza. Ukauya kuna vaTesalonika vekutanga chapter 5. vaTesalonika vekutanga chapter 5 verse ya 15 verse ya 16. Bhaibheri rinotsanangura panapa. Rinotaura panapa richiti farai nguva dzose, rambai muchinyengetera. Tinofara sei nguva dzose isi takapinda tsekwende mugore ra2022? Tinotenda sei Mwari nezvakatiwira mugore rino? Tinotenda sei Mwari nematakapfuura namo mugore rino? Pane kwatakapfuura nako kusingatsananguruki. Pana mai vari pano vakasangana nemusodzi dikitaziya neropa. Tinotenda sei Mwari kana zvakadai? Saka how can we give thanks to the Lord? Tine misodzi pamatama,
Tinotenda sei Mwari moyo yakatsemuka. Tinotenda sei Mwari ndakabwerengedza ndichitarisisa ndichiedza kunyora chekutenda Mwari hapana. Totenda sei Mwari zvakadai. Tinotenda sei Mwari zvakadai. Saka ndakaramba ndichitsvaga mushoko raMwari kuti nai Mwari hapanawo here nguva dzimwe dzamunotendera kuti zvedi pakadai tisakutendai. Hazvingaitiwo here kuti pamwe pacho tisakutendai nai Mwari. Nekuti tikacherechedza kwatakabva gore rino, namwe yatakatamba gore rino, vamwe takakanga waya nenhamo, vamwe ndo gore rakapera mabasa, mari dzikaramba kubatana, matakishop tikavhara, mwana tikachinja chikoro teme kutanga, yechipiri tikachinja chikoro zvakare, vamwe dzerendi dzichiramba kubatana. Tinogotenda Mwari sei pakadai? Chekutenda hapana mufundisi. Unotenda sei Mwari pakadai? Business ndaedza, ndambobata nepapa, ndikambozama nepapa, ndikaedza kutengesa nepapa, ndikaenda koko nekokoko, kwese ndaenda. Chekutenda hapana mufundisi, hapana chabuda. Taswera zuva rose tichitengesa madomasi, asi chabuda hapana. Tinotenda sei Mwari? Tinotenda sei Mwari pakadai? Ndinotendei pakadai? Pane chekutenda pakadai, pane chekutenda pakadai. Ndogore kara 2022 ramuri kuti nhasi titende Mwari, ramuri kuti nhasi give thanks. Ndogore rakarambwa mwemusikana watotarisira kuwanikwa nemukomana wake. Ndotendei pakadai? Notendei pakadai? Ndogore rakatiza baba pamusha vachitotorwa kukamba kadukuduku. Ndogore rakatorwa baba vakaenda vakandogara nemudzimai wavo vakazotsvagira wechiduku, vachiti ini ndachembera, vachiti ini handichaveki jojeti negogo. Ndotenda Mwari sei pakadai? Notenda Mwari sei pakadai? Ndogore racho kairori ramuri kuti ti give thanks here. Ndogore racho ramuri kuti titende Mwari. Unotenda sei Mwari? Vana dzandururani, mwana yezvinezvi anokudza maingredients emusombo ndiye ari kubika nekutengera vamwe. Mai vake ndo mai vedhoka vari pano. Mwana ndiye anotengesera Epatoni yese, ndiye anotengesa dombo tiri mudombo. Unotenda sei Mwari pakadai? How can I thank the Lord? How can we give thanks? Pana zvakadai. Tinotenda sei Mwari upenyu hwakadai oso? Notenda sei Mwari? Wakatomira nemhuri yako zvakanaka-naka, uchiti rega ndichengetewo mhuri yangu zvakanaka, rega ndichengetedzewo mhuri yangu zvakanaka. Mai ndo pavanokuitira zvinyuwane, mai ndo pavanokuitira zvinyuwane. Waitoti ndazviwanirawo mai vanotenda, wazonzwa mai vakaenda nevakomana vemabhenzi. Unotenda sei Mwari pakadai? Torambirwa kunzi mari ishoma ipo pano zvotopera pano baba chavakasirwa vakatadza kurukira mai wifi, vakatadza kutengera mai foni, mai vakawana anotenga. Ndotenda sei Mwari pakadai? How can I thank the Lord? Zvinhu zvakadai. Notenda sei Mwari pakadai? Saka wakomana fungisisa ine dingindira riri pano kuti ndiro here riri kuti give thanks here, ndiro here pane chekutenda here pakadai. Unotenda sei Mwari? Ndogore zvei, ndogore zviro rakadai. Reka ntaure newe mufundisi wangu, ndogore ratiri kuenda kuSouth Africa tichitsvaga utano. Mfundisi, totenda sei Mwari pakadai? How can we thank the Lord? Notenda sei Mwari? Kabuda muoperation, wapinda mune mwe muoperation, mwana akarwara akatorwa x-ray hapana chabuda, avarwara wotozotestwa wotowanikwa kuti mune cancer icharapiki stage 4. Nhasi mauya moti hanzi tendai Mwari, hapana chekutenda pakadai. Notenda sei Mwari pakadai? Saka utano ndogore wakapera, wakangotambidzwa chirwere chausingazivi nababa amene kwavaishanda kwavakandochinokora vakauya nacho. Ini ndakavimbika samai vedhoka, ndichivimbika samai vepasangano, nhasi ndoenda kundovhenekwa ropa, ndonzi ndine urwere. Ndotenda sei Mwari pakadai? How do I thank the Lord? Kutenda kwacho kuri pai?
Unotendei pakadai. Utano hapana, cancer iripo. Bamukuru vachibatwa necancer, bamunini vane BP. Zvese hapana chiri kurapika. Shuga neBP zvikasanganwa mukanyanwiswa wacho, hauna kana mushonga wauinawo. How can I thank the Lord? Utano hwakapera, ndogore racho. Ndogore racho. Rekutenda Mwari. Tichitendei pakadai. Ndogore wakapukunyuka. Une uchizvibvunza mwana wamai wangu, ko mutsaona umu makambotenderei kuti ndipinde ndikabuda mutsipa watyoka? How can I thank the Lord in times like this? Notenda sei Mwari pakadai? Nomutenda nei? Kumutendei pakadai? Mutendei pakadai? Nditaura kudai pane vatori nemisodzi pamatama. Pana nemisodzi pamatama. Ndogore rakatofa mai. Mai ndovega vanga asara akamira nawo. Because murume aisagarika naye. Vana vanga vachingounza vazukuru mufundisi. Mai ndovega vaivimbika nawo. Ndovega vaizembera naye munhu ari pano. But mai ndovakazorora mugore rino. Tikandovaviga mugore rino. Ndotenda Mwari sei pakadai? Chekutenda hapana. Tenda Mwari sei pakadai? Vafilipi 4 kutowedzera ronda pasauti. Vafilipi 4 verse 4. Yobva yawedzera, yobva yati farai munashe nguva dzose. Ndopamidza zvese farai. Togotenda togofara sei nguva dzose. Zvinhu zvakadai. Nhamo dzatakafambira gore rino. Richitanga tatiri kunhamo yatete. Richangoti fambe tatiri kunhamo yabamunini. Ari pano gore rino achiverenga makuva egore rino chete. Achiri fresh 5 makuva ari pano. Nhasi mouya pana pakomana imimi. Moti tiri kuparidza vhangeri rekutenda. Tinotendei pakadai. What's there to thank the Lord? Zvinhu zvakadai. Unotenda Mwari sei pakadai? Saka zvino ishirikadzi yanga yatosara iri 1. Yakatosiyiwa iri shirikadzi. Iro gore rino mwana aitombovachengeta. Mwana wacho aitombotumira shuga. Mwana wacho aitomboita kuti pamba paite chiremera. Mwana aitomboita kuti pamba pawanikwe shuga. Mwana aitomboita kuti mwana pamusha paonekere. Ndiye akatsakatika mutsaona. Mutanzi tenda. Muda kutuza kuti give thanks. Unotendei Mwari pakadai? Unotenda sei Mwari nhamo dzese? Mari ichishaikwa. Ukama. Wasiwa warambwa, wasiwa wakati nchu. Unotendei utano hapana. Unotendei wakafirwa. Chekutenda hapana. Mfundisi maisa pachena. Shua chekutenda chiripo. In seasons of sweetness. Tinotenda Mwari. Munguwa, when things turn sour, we give thanks to the Lord. Munguwa dzekuomerwa, pane Mwari zvaari kuda. 1 Corinthians chapter 4 verse 9 note. God has displayed us as a spectacle to the whole universe. Takaitwa chionerero, not to this universe, your planet Earth, no. To angels in heaven. Man, fallen galaxies. Mwari vari kuti investigate. Our choice is being investigated. Munguva dzamafaro nemunguva dzekusuwa. God weighs our decision. Kuti mubate nyaya irega ititaure. In 1800 kwave nemwe murume ainzi Napoleon anetsa hondo. There were 3 generals. President weAustria, newe Prussia, newe German, they were in the upper room. Vakati, we need to see a faithful general from all our barracks. Saka president weAustria anodaidza wake oti, soldier, come on. Anosimuka, but jump through the window. The soldier, but it is too high, my lord. Omira parutivi, anakwanisa kujamba. Soldier, wait, German opponent, jump through the window. Obada, are you sure? Ovamira paruti. But another soldier, the 3rd soldier, another soldier fly through the window. Anokanda AK-47. Omacha to fly through the window. Vans na president. Wait, I have seen your intention. Wato jamba. Usatu wa jamba. When challenges come to us,
They are not to kill us, but Denga wants to investigate. We are on the glasses of the universe. Very such a sunda decision. Do we have the spirit of sacrifice? Where is the soldier when things turn sour? The caption of our message is Chiripo Chekutenda. Chekutenda, Chiripo. In seasons of drought. Chekutenda, Chiripo. As we near the end, challenges will increase. Spiritual maturity, telios. Vachashika to the climax. They will stand with the Lord. I'm reminded of the 3 commander soldiers of David. But David was not water, but the intention of loyalty. Let's go to the book of Joseph. Joseph anokura mimba ebarika. But in the marriage, ye polygamy. Anotiva koma na baba. Narota hope. 11 brothers, murima stars. But maina baba, my baba lizuwa. My imwezi. But mese ndakona embuchi ndipugamira. Ruwengo rukatanga. Vakoma chavakanzwa. They did not hear that they were stars. But chavakanzwa ndechekuti they should bow down. Kuliwan in the churches and in families. Chavanona, it's not the stars on dialogue. Chavanona kufugamira mwemunu. Chaneta ma churches chiniko. No one wants to bow down. That's why the quest for power, factionalism, character assassination. No one wants to bow down. They wanted to be all stars. But God was grooming Joseph. Sakamari akanga aine anonzima 4 P's. Pane chekutenda. But Mwari Mungu waidzodzo toda kuona kuti Joseph akatenda Mwari. Saka Mwari muupenyu wako uri muma 4 P's of your life. Usamurasa Jesu. Usamusiya Jesu. Chiro zvikaoma. Heaven is weighing your intentions. The radar of grace. Rakatarisa. Where is the soldier on the ranks of Christ? Where is the soldier? The 4 P's. 4 P's. Section 1. To Joseph was the pit. Actually, from pit, there was a proud woman, Potiphar. Potiphar, Chipva, there was the prison before the palace. My 4 P's are. Anotidzidza such niche. Kuti mukaverenga Mark chapter 4 verse 28 to 29. Vanotaura pamusoro pekukura kwewheat. Kana wheat ichikura inoita anonzi ma 4 stages. Ma stages mangani. Number 1, Pastor Mapa, germinator. It has to die in the ground. Kana yafa yomuka. Kana yakura yoshuta. Pa stage yechitatu hura osimba. Stage yechi4 inosvika panonzi ripening maturity. Yaibva. So murume anonzi Joseph in his narrative. Mwari vakamufambisa into 4 P's. Vakomana vanomutora. Vanomukanda mugomba. Vamukanda mugomba. Vanobvarura the coat of many colors. Even though vakabvarura nguo, they were not able kubvarura character yake. Muvenga angabvarura nguo, but pane chasingafanire kutora mauri. Haafaniri kutora Jesu. Pfuma ngaende, mukadzi ngaende, basa ngariende, but he cannot take the faith that you have cherished. Chiripo Chekutenda mukati mamatambudziko.
Is Chiripo Chekutenda mumatambudziko. Chiripo Chekutenda, chero zvinhu zvakaoma. Sa Joseph akakandwa mugomba, akaitwa seed iri kukandwa into the pit of the soil. It has to first die for it to germinate. So Joseph kandwa mugomba, he was being germinated, a first stage of perfection. Vanomtora ene mukatarisa zvakaitirwa Jacob ndo zvaakaitirwawo, zvakaitirwa Joseph ndo zvakanga zvaitwawo naJacob. Sin will catch you with the time, my brother. Achida kutora udangwe hwaEsau, anoisa matebwe amakwai kuti abatwe nababa onzi ndiye, for the brothers to deceive Joseph. Chii chavakaita naye chechi? Vakatorawo debwe, nguo yake yaya, vakaisa ropa remhuka to deceive the father. Chaivengerwa Joseph chiko. He had two things. Aichengeta mtemo wa Mwari, and he was a dreamer. Aiva muroti. This church, Joseph anogona kumirira an individual or a church. See, church yanas ichivengwa. Zvakazarwa chapter 12 verse 17. It keeps the law and the spirit of what? Of prophets. Machaya gumi anomira the Protestant brothers who hates Joseph along the way. Anotengeswa wonomukanda kwa Potiphar. God had a lesson more kwa Potiphar. Before the palace, waifanira kuziva chakakoshera temperance. Highest maturity of a man. Kana asangana ne temptation, he is able to, but he should choose not to. Asangana ne dambudziko, he should harness his feelings. Mukati me dambudziko oti apa ndidoni neupombwe, ndo maturity of a man. Kukura kwavarume hakusi kusimudza simbi, but kuzvidzosa maharness when facing temptations. Do we have such women at work who are able to stand the Potiphars? As I'm talking, kune vanoshanda nesabata, fall in the hands of Potiphar. Kune vakarorwa outside the church, marriage, outside the remnant, it is just, but in the hands of Potiphar. There were two options to Joseph. Zvakanaka, chakakosha, kutenda tiri mumatambudziko. Joseph ari mama mai Potiphar. Achireverwa mhaka, wakaramba achitenda Mwari. He had two options. Kuwana mariwards amai Potiphar and to live with Mrs. Potiphar, or to go to the prison with the Lord. Chero business rikabroka, let it sink with the Lord. Abuda mkatme ma Potiphar. This is an analogy of the spiritual Joseph. As we near the end, Chavane Mutzmaya not lie with us, Adventist. Ecumenical movement. But we have the Joseph or not. How can I do such a wicked thing? Joseph in prison, part 3. Kune vakantarira pano. Vari matambudziko ejeri wakasungwa mbira dzakondo namatambudziko. You ought to praise the Lord. Nemurume anonzi John the Baptist ari murwizi Jordan anoti ndaona njiva ndiye Kristu. Izwi ndanzwa. But when he was in prison, he doubted what he preaches. We have elders here and deacons and women ministries and the youth who defend at the pulpit. Amusati mapinda ma crucibles mai. Kana mapinda mujeri ramatambudziko munoramba zvamotenda imi. John the Baptist anotuma vadzidzi oti, are you the one to come, or I should wait for the other one? Zvanga zvaoma, his faith yakashekewa. But mukati mejeri imomo, munguva yekuomerwa ndo Jesu paanotaura kunze kuti hakuna pavaprofita mukuru kupfuura Johani. He earned the title in the midst of challenges. When we think we lack power, when we face challenges, that's when we are strong. Kukura kwemunhu pakutenda is when temptations mounts and challenges. Anomakwa ndiye ane bhora. In the prison, God had a lesson to teach him.
kuti aone kana ava prime minister azive kugadzirisa social injustices. Every season of a challenge, thank God, he has something for you to learn. P number 4, the palace. Anosimudzwa enda palace. Ozadza matura nechikafu. The 11 brothers had to come and bow down before Joseph. Kuna nguva inouya. Ndinhasi hausati wasvika muKenani yako. But kuna nguva yakuti the silence of an answer ichapindurwa. Matura achazara. Ene nguva inouya mutsa usati wavharwa. This remnant will have the silos of the package of the pillars of our faith. The 10 brothers will come and bow down. Ndinhasi vanoramba, the charismatic and the Protestant. Vachauya kuzopfugama. They shall come. We are at a crisis when, as members and gospel ministers, we have a question: does God heal in the Seventh-day Adventist Church? We are in the season of the prison. Vauya vakomana anovagadza rundasa vopinda by age. Reuben pekutanga tevere Judah in their age groups. Vanoshamisika. Jesus asati auya, everyone will be investigated. The last chance chakadonedza Joseph chaiva raiva jealous. Saka anovaunganidza vese obva aisa zvakawanda pana Benjamin to test, do they still have jealous? Hatiendi kumusha. Chitema chako chinokunetsa usina kuti final test. Azviiti. Ichocho chedzinza, you have to gather at the feet of Joseph. You'll be tested. Denga kunenda makamba. Because of Joseph. Varume kwa Israel, the 10 brothers were saved by one man, Joseph. Nekuda kwemurume one. Matambudziko ako ramba wakabatirira. Uchaponesa vakawanda. Zvizhinji zvawakaitirwa iwe. You have been accused. Mungava muchechi, mungava mudzimuri, kwemwako wabasa. The spirit of forgiveness is the spirit of Christ. Joseph akavaregerera. Urume wekutenda ainzi Joseph. Nekuda kwaJoseph vakanzi endai kuGoshen. Imi hamugari nema-Egyptians. Because of Joseph. We experience our religious liberty because of the pioneers of the Josephs who died for truth. Last noche tisingadyi nana Pharaoh, it's because of the legacy of Joseph. Asimfundisi. Joseph akufa. Anoti kuvakomana vekwaIsraeri. Musandiviga mumapyramids. Vakandiviga mumapyramids, I am a God to be worshipped. Nandizi Mwari kudenga kunani. Ndizore ma-spices. Musandiisa mucoffin. Ndiite ichi mukuyu. Munondiviga to the promised land. Surely the Lord will visit you. The faith of a patriarch. Yanga urumata mdziko mkomo. In the midst of challenges, you are like Paul in the hands of Nero. Akasungwa mbira dzakondo. He testified before Nero. Nero akabvunda. Paul announces he was more powerful in prison than outside. Demons were shaken away. That's when you are strong, my brother. Chimiro cha Joseph chotiradza kuti kana ma-spices akapreserva Joseph for 400 years akanovigwa asinganhuwi, chero ukafa, Holy Spirit is able to preserve you in the graves, meeting for resurrection. Ariko mweya mutsvene, he preserves in the graves. Chiripo Chekutenda naye mufundisi. Exodus chapter 13 verse 17 na 18. Exodus chapter 13 verse 17 na 18. Shoko raMwari rinoti: Zvino Faro wakati aregedza vanhu kuti vaende,
Mwari haana kuvafambisa nenzira yapanyika yavaFiristia, kunyangwe yaiva pedyo. Nokuti Mwari wakati, zvimwe vanhu vangazvidemba kana vachiona kurwa, vakadzokera Ijipita. Asi Mwari wakapotesa vanhu nokure nenzira yokurenje napagungwa dzvuku. Vana vaIsraeri vakabuda panyika yeIjipita, vakashonga nhumbi dzokurwa. Chiripo here chekutenda? Ngatinzwisisei chinhu ichi varume, kuti pane 400 years vanhu vari muutapwa. Tiri kutaura 400 years vanhu vakadzvanywa zveshuwa kwete zvekunyepa. Tasunungurwa konzi tendererai. Zvinofamba sei? Kana mandisunungura bva ngandisvike zvefasta fasta. 400 years plus a long route. Ndonzira yemuKristu. 400 years plus a long route. Usafunga kuti ararama 50 years ze400 haasi kufila 400. Degradation yakaitika 4 centuries asati aberekwa, anoifila pa 5 years. Saka rega kumuudza kuti mudiki, utapwa hwakatanga asati aberekwa. He is feeling it. Kuti pano tiri pautapwa. Mwari munoda kuti titende chii? Pamusoro pe 400 years you give us a long route. Tadi takasika kuzorora nai Mwari. Kongati pindei kana papa tongoti gwa taamunyika. Moda kuti vatende chii mayava? Vakamira nguva refu kuti vawanikwe 400 years. Iko zvino vari abusive relationship. Long route. Vanotenda chii? Uyu mudhara uyu akangurawo nguva refu, achidawo kumborembedza chelo bells achienda kumba. Anga anyanya flower self raising. Akati nguva yekurembedzawo proton inouya rini? Mwari akamuti basa 400 years dzapera, but vaanoshandira vanokangana kuti mwedzi wapera. Long route. Mudzimai wake aitoti vasikana mirai 30 days ndinenge ndobhadhara zvikwereti zvenyu zvandakaparamura muhurova, but 30 days dzakauya. Mwari akati plus long route. Vakamira nguva refu kuti vawanikwe kana kuwana. Pavakazowana, Mwari makatora nguva yenyu kuvapa mwana. Long route. Saka moda nditende chii muna 2022? You redeemed me muna 2021, but 2022 has been a long route. Asi Israeli chaisingazivi ndechichi. Vesi yati, zvino Faro wakati aregedza. Nguva yekuregedzwa inouya mai. Tiri kutaura zvaFaro. Munomuti imi wainzi Tutmos the third. One Pharaoh not to be buried in the pyramids of Egypt. One Pharaoh akafira mumvura. Haazi Pharaoh wekutamba naye. Pavanomupa zita remadunhurirwa, vanomuti the Napoleon of ancient Egypt. Ndo nickname yake. Aisatamba. He never lost a battle until Israel was supposed to be released. That's when he lost a battle. Zvaunoti zvakakubata nesimba, hazvisati zvambokundwa kusvika Mwari ati ngazvichikundwa. Hamupo maKristu. Anzi aiti kana akaenda kuhondo Tutmos, aiti kana ukamudhonzera kugungwa waaiti wandigonera. My God Ra is in the waters. Ndewo maanogara. Asi pane rimwe zuva raakapararira mumvura, Mwari wake akatarisa. Zuva rekuregedzwa rinouya. Hold on, tenda Mwari. He has set a day for your redemption. Handisi kuramba kuti zviri kurwadza ini.
Asi ndiri kukuudza kuti zuva rekuregedzwa rinouya. Audza ari paside nokuti unoregwa mani. Chekutenda chiripo. Number 1, tinotenda Mwari pamusoro pei wakatara zuva. Akati iri zuva iri, come rain, come hail or high water, wangu munomurega. Muripo here maKristu. Udza ari paside nokuti unoregwa mani. Usabva panzvimbo, you will not enjoy redemption. Sungirira uone ma10 plagues achiuya achivhiringa Faro. Mira ipapo, your day of redemption is coming. Saka chekutanga chatotendera Mwari. Nyangwe ndichirimo, ndinoziva kuti wakatara zuva rekubuda kwangu. Number 2, ndotenderei Mwari. Unoziva dambudziko redu. We have 2 problems, Savan. The first problem is we are human. And there's nothing we can do about that problem. Titori vanhu. And nekuti tiri vanhu tine patinogumira. We have limitations. Mandiwa here. Hatigoni kubhururuka. Tobhururuka. Tine patinodi isu. Patinogumira. Number 2. Hatigoni kuvimba neasina paanogumira. Baba angu bonga. Isu tiri chii? Adaira imani mimanzi muri vibrant one. Isu tiri chii? Vanhu. Tine patinodini. Asi dambudziko redu. Hatidi kuvimba neasina paanogumira. We are people, we have limitations. But we lack faith and trust in him who has no limitations. Ndo nhamo dzedu mbiri. Chinzwa umwe munyori anonzi Ellen White achitaura, bhuku ronzi Our Father Cares. God never leads his children otherwise than they would choose to be led. If they could see the end from the beginning and discern the glory of the purpose which they are fulfilling as co-workers with him. Namo yemunhu mufundisi haagoni kuona magumo ari pamavambo. Asi kudenga kuna Mwari anoona magumo kubva kumavambo. Problem munhu haadi kuvimba naMwari iye. Israeri iri paSukothi. Mudenga matoiswa gore. Ratovepo. Verse 21. Harina kubva kusvika vasvika muKenani. Gore, a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. Ukaverenga umwe munyori anoti mugwenga munopisa masikati. Saka gore rairutsa mhute kuti vatonhorerwe. Mugwenga munotonhora manheru. Saka moto waivadziisa kuti vasarohwa nechando. Mwari uyu. Chinzwai. Vasvika paSukothi pavari kusumukira. Gore rananga gungwa dzvuku. Muripo here? Gore rananga kupi? Israeri yamira. Ikati hatizi vatsva kuno. Ndichibva paSukothi panapa. Ndikapinda munyika yavaFiristia nepaGaza. Kuswera mangwana ndinenge ndasvika muKenani. Kokugungwa dzvuku ndo kunei. Why the long route? It would take them just a fortnight. Mavhiki maviri kuti vasvike munyika yechipikiro. Mwari akati ngatitendererei. ZvechiKristu tinotenderera. Unogona kutoromba very fast ukatomuka wakurola madonuts. But zvechiKristu tinodeura ziya. Unogona kutomudyisa muri market stay soft 2 minutes. But zvechiKristu tinoteura ziya. Long route. Unogona kutoita chioko muhomwe kambani ikasumuka in 4 months tikashamisika newe. But Mwari anoda kuti ukure pakutenda ichiwa ichimuka yombotatarika yo painozosumuka you will be a Joseph in the palace. Vanhu havazvidi zvama long route. Vanoda ma shortcut. Vararama munyika inoitwa zvinhu faster. Kwave nepani inobika mazai 5 seconds isinganamiri. Kune manoodles very fast kuti akwatise dzadza ako dizvo nonoka anongobhoirisa mvura atose akutodya. Very fast. Musi wandakazvibvunza kuti ndakaenda kuchikoro here ndandaita first time yangu kumira pamberi pe washing machine fully automatic.
I asked myself, ndakamboenda kuchikoro here? Ndakaiona ichitora mvura. Ibva yatora safe ikatora kasoftener ikazvisanganisa ikati wii, ikanditi soaking, ndobva yazoti washing, ikati rinsing. Ndikati ndakaenda kuchikoro here. But yese iyi attempt yaSatan yekubvisa patience mukati mevana vavanhu. Handina kuti regai kutenga zvinokubatsirai, but ngazvirege kuaffecta your spirituality. Tajaira faster. Mwari unoti kwete, kana toenda Kenani tinotenderera. Nyangwe iri padhuze, the short route, yes, it was short, but it was unsafe. It was short, but it was unwise. It was short and it was not the selected route. Saka uchisumuka kubva paSukothi, Faro zvaaita aiisa bharaki yamasoja. Kana mama akateerera vhesi rati Mwari wakaona kuti vacharohwana, vachaona hondo, vakatiza. Saka hondo dzava dziri panzvimbo mbiri, mirai ndikuudzei. Chekutanga ibharaki remasoja aFaro. Egypt neFilistia zvaidyidzana. Saka waidarika nepabharaki tichiona marisiti ezvawatenga. Haubudi usina kuprova, usina kudeclare pabhodha. Saka chekutanga chavaigona kusangana nacho ibharaki. Faro musakanganaka kuti akangoti ndazvidemba, regai ndivadzinganise. It was going, aisambovamhanyisa, aifonera bharaki kuti vabatei, dzokai navo. Mwari akaona kuti rodhi yavaroda kuenda nayo vanokasika kudzoka. Reason number 2, low-lying lands ekuFilistia, kuGaza, kwaigara a war-like Philistines. Vaingofarira zvekurwa, hawaisapinda munzvimbo yavo. Mwari ndobva aona kuti havana kumbodzidzira hondo, vanhu havakujaira kugara kukenya zvidhina. Hondo havaizivi. Saka vakaenda neapapa, havasviki. You know the success of the leadership of God is to make sure that his redeemed people do not retreat back into bondage. My way. Kana Mwari achita ane hanya newe, achikutenderedza, he is making sure you don't retreat back into bondage. Usadzokera kuutapwa. Mwari paari kukutenderedzai mai, ari kuda kuti musadzokera kuutapwa. Mirai. Saka unomutenderei Mwari? Akutsvagira rutu isingakukonesi denga. Iyoyo rutu yekutorambwa iyoyo ndo isingakonesi denga iyoyo. Tenda Mwari. Anditokutaurirai mai, handi vakaenda. Good. Kana Mwari akazvitendera anga aona kuti mukaramba munavo hamusviki, you will retreat back into bondage. Anditi olefu iri kuramba, isiya irambe. Traya ichidi. Mwari unoziva. Mamboverenga here vhesi rati nekuti Mwari wakati. Ndobva arina kutaura kuti wakati kunani. Ngativerenge. Zvino Faro wakati aregedza vanhu kuti vaende, verse 17. Mwari haana kuvafambisa nenzira yapanyika yavaFilistia, kunyangwe yaiva pedyo, nokuti Mwari wakati zvimwe vangaona hondo. Chapter 13 verse 1, Mwari wakati kuna Moses. Chapter 14 verse 1, Mwari wakati kuna Moses. But apa Mwari unongoti, hatiudzwi the target of the communication. Mawazvandataurere. Pamwe pese pakachena kuti Mwari ari kutaura nani. Zvino Mwari wakati kuvana vaIsraeri, zvino Mwari wakati kuna Aaron, zvino Mwari wakati kuna Moses. But pa verse 17 Moses ari kungonyora kuti Mwari wakati kunani, rini. Maibvunza here mubvunzo iyi? Saka ukaritarisa vararire apa rinonzi ama, rinoreva to commune within yourself. Ari kutaura ega Mwari kuti vabuda vanhu vangu. Saka ini nekuti ndiri Mwari wavo, I will give them Jesus in the cloud. But I don't have to explain anything to them. They must have faith in the man in the cloud. Andivatsananguriri. Ndinotaura mumoyo kuti ndosarudza mumoyo mangu kuti rodhi inoita ndeipi.
and don't talk to you. Iwewe ndinokupa Jesu, mutevere. Pari kunzi kudia. Unaona kana uchidrive usiku. Mandiwa ere, kana uchidrive usiku, uchibva panapa, uchida kuenda umba kwakanhimba kumashops uko. Malights emota haapenyi makona ese kunosvika umba kwakanhimba uri panapa. Anopenya pauri kufanira kufamba. Ndo kunonzi kutenda. God will give you enough light sufficient for your few steps. Haakuratidzi zvese. Unoda kutsanangurirwa ndiwani iwewe? Who are you? Nekuti Mwari akakutsanangurira, then you will lack faith in the man in the cloud. Unofanira kuva nekutenda muna Jesu. Saka Jesu Mwari apa ari kutaura ega to give Israel an opportunity to exercise their faith. Mukana uyu wamapiwa mai kuti mu exercise kutenda kwenyu. Chekutenda chiripo. Mwari maita henyu nemukana wekuti ndimboratidzawo kuti ndinotenda mamuri. Mati gore tiende nepagungwa dzvuku. Bva ndizvozvo. Chaisazivikanwa navana vaIsraeri. Hanzi panapa vanhu hatizivi magumo kubva kumavambo. Chaisazivikanwa navana vaIsraeri ndechekuti Faro ari kuda kuvatevera. Muripo here maKristu? Izvo vanga vasingazvizivi. Asi Mwari waidii? Saka paari kusarudza rodhi yepagungwa dzvuku, arikuda kupedzerani? Arikuda kuomesera vanhu vake here kana kuti kupedzera muvengi? Ikaka. God leads you through long routes not to make life difficult for you, but to make life difficult for your enemy. Saka ukadzidza uchanzwisisa kuti God's special care of his church is to keep it from a retreat to bondage after redemption. Makadzikinurwa mai. Long route yakakunakirai. Chekutenda chiripo. Kaindipedze quotation yangu tinamati. All that has perplexed us in the providence of God will in the world to come be made plain. Mwari uchatsanangura hake. Zvose zvatishungurudza munzira kuenda kumusha, Mwari uchatsanangura hake. Regai ndigure quotation. Hanzi, where our infinite minds only saw confusion and broken promises, we shall see the most perfect and beautiful harmony. Pauri kuti Mwari andirasisa yake tsoro yakabuda bhobho kudhara. Muripo here maKristu? Panongo chiti basa rapera Mwari ari kuti bhobho. Chiripo chekutenda. Paunenge uchiti Timoti andiramba Mwari ari kuti bhobho. Chiripo chekutenda. Kana Mwari akakuendesa napagungwa dzvuku ari kuitira iwe. Muripo here maKristu? Inzwai pekupedzisira pequotation iyi. Hanzi, we shall know that infinite love ordered the experiences that seemed most trying. We shall know that infinite love ordered the experiences that seemed most trying. Uri kuti here iwe uri parukodoya, uri pagungwa dzvuku, zvinhu zvakaoma, rudo rwaMwari rwakutungamira ipapo. Mwari ari kuti kudii kwatiri mangwananani? Chiripo chekutenda. Mukunaka kwazvo nemukuoma kwazvo, Mwari anenge ataura mumwoyo make. Atotaura ruti yakakunakira. Mirira. Panguva yekupedzisira Mwari uchatsanangura. Ndakunamata panguva ino. Nemunhu anoti Mwari, ndiri palong route. Ndiwo wandoda kutanga kunamata newe. Simuka tinamata. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyutsa, ndinokumbira, ndiri kupfuka
ngamira nekudawira muponesi enzwa indochema apo madaita wamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapanyiwa moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa indochema apo madaita wamwe musandipfure muritsimbe rangu tenzi zvene upenyu akuchina mubatsiri asi Jesu